Mazvita ngagare pasi. Ngagare vana amai. Pamusoro vana baba, pamusoro vana amai. Tinyaradze vana. Ndaitore mukana uno wekuvhura dare nezvepamutemo. Tichingamidza changamire nyama kusvika pavaita. Saka tichakumbira tichirei. Taure nemi meshe makorokoto yeupenyu hutsva hwatasangana nazvo 2023 tasangana tese tiri vapenyu hapana akakamurwa pakati pedu nyangwe vakakamurwa vanhu vanoenda panyika nonguva yavo vanhu vanoenda panyika nonguva yayo saka zvichireva kuti vakachengetwa nanhasi tasangana tese tiri vapenyu takatarisira tichiti horodho yatakabva takati noise ngaiite shoma nyaya dzedu tifambe zvakanaka Dzimwe nyaya dzamunadzo nhasi dzaparwa muholiday yamakabva, dzimwe dzamuinadzo dzagara muinadzo muri kurarama. Ndine urombo kana tichirarama panyika tofanira kuita zvinhu zvakanaka. Unogona kurarama 50 years uchiba, uchiita sei, uchituka, uchishora, usingabatiwe, asi zuva remuridzi rinosvika pamusoro penyika. Mamurume vanopomba vakawanda umu, mamurume vanoba vakawanda umu. Vanoroya vakawanda mukati mamuru kunonoka chete kubatwa asi anenge abatwa panguva yachiroya ndiye muroyi nguva ipi iyoyo anobatwa achipomba nguva ndiye mhombwe nguva ipi iyoyo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo vatikavakidzana navo vatinogara navo vanoti chaona muzako chapita mawa chiri kwani chiri kwaini Imi vakadzi mapfekero amuri kuitwa muri kukonzera chaos ndimi muri kukonzera kuti kuti varume vapinde pachihure kupfeka kwenyu hakuna kunaka unoti ukapfeka so kuti ukamuti kotama izvo kuti ibvisai mazambiya amukapfeka panapa kuti kotama tinobva taona nyika yacho inouya tichitsvaga izvozvo kufumuka muri kunzwisana mukadzi wako achibuda mumba tanga ona kuti apfeka zvakaita here zvinokodzera pakufamba kuti ave mukadzi chaiye chaiye kuzora mafuta amunozora hazvishande musi waunoita accident ndopaunoona kuti hazvibatsire hausioneke chironda chipi ichocho wakuti machiremba emuzimbabwe akutadza kukurapa but iwe ndiwe uri wrong wonai zvinhu zvakanaka panguva dzose unofanira kunzwisisa toya tino nyaya dzatinotonga misi yose nenguva vanhu muri kuabhiusa vanhu pakurarama vanhu muri kuroora vana vadiki Vanhu mukurara nevana vadiki nokuda kwemadirisi emushonga ekurima kana kuti yofunga kuti ndikaenda kun'anga n'anga ikanditi ukarara nokamwana mudika kane 5 years zvinondiitira zvakanaka. Siyai pakurara nevana vadiki. Ndaitaura musi uno ndiri kubhindura naprovincial majors achiti mambo nyaya dzawandisa. Kujeri kwakazara, kujeri kwakazara. Munorara nomwana ano 7 years, ano 5 years. Munowanei? Chii chamunonzwa? Mushonga yese iyo. Mutemo wenyika tiri kuti vanhu ngavaroorwa akwanisa 18 years. Regai dzive shiri mazai hana muto. Saka zvatinoita tikasangana nonyaya dzevana vadiki panapa tinokuchaja zvinodzimba. Zvinodzimba ndokuti musiye. Ukaona ari panext door pako achitorerwa mombe dzichienda kuti arora mwana mudiki zvinonakidza kune kuti uzozviita unobva wazvisiya. Varume vanobikirwa sadza nenguva zvinoita kuti vabude mumba mukatadza kuvachengeta zvakanaka vana vadiki. Ukaenda pana vaKorinde nhengire 7 inoti waniso musoro shoko unobva wati kana wati waniso kana maakurara unobva wazi mufanira tanga manyengetera kuti satani asapinde pakati pani penyu mozorara futi zvakare moita bonde futi kechipiri kuti satani asapinde pakati penyu zvichida kuti imba yenyu bva imira zvakanaka saka vanhu ngavaite zvakanaka. Hunhu muridzi wavo. Tiri kuwirirana. Saka ndofunga kuti ndipei nyaya tione. Fambai naye tikudzamire. Hatifanira kutora 5 minutes naye. Aripo. Adhara kunyora. Sekunda kuirira dare sekuru wakava vakaita bonde nomudzimai wangu. Mabatiro andikazviita ndeyekuti mudzimai wangu anenge ari zvakasununguka. Taurisa. Mudzimai wangu anenge ari kusvika akasununguka. Kakabva katanga kurwara kachigomera kachiramba mukaka. Ndakati ah no madzimai zvotoita imimi mwana uyo ari kutambudzika. Ngatifambe timurapise mwana uyu zvinhu zvandisati ndambozviona izvi. Ehe. Bva taenda kumuprofiti bva tashandirwa. Atishandira muprofiti zvakanzi ah mwana uyu akaremerwa. Amai ava vakasviba. Ngavapupure chokwadi chavo chavakaita ivo vega. Mudzimai akatsanangura akambotora nguva pachiri pachimuremera. Ndobva azoti ashuwa ini ndakapomba nani nasekuru Tafadzwa. Zvakatanga sei? Zvakatanga pakuti inini ndakatengeserwa Zambia nasekuru. Raiita mari 10 dollars saka sekuru ndakavapa 5 dollars. Zvakasara 5 dollars saka ndakazoti ndichienda kumunda sekuru vachibva vachiendawo futi kumunda vatasangana sekuru vati ah muzukuru pamari iyeye yakasara iyi chinondipa. Saka zvadaro sekuru vazodzokorora futi vakazouya kwakuba futi mudzimai ndiye anga akusara mvura yake. Five dollars yeZambia isati yakwana. Five hameno kuti vaiwirirana kuti kudii. Zvadaro ini ndakabva ndauya kumba ndakatora veukama vanowana sekuru amadzikoma yake uyu. Ndakati ini ndakabatikana nasekuru. Pane nyaya yandasangana nayo ndinoti mutibatsirewo. Ana sekuru vakati ndakaitsanangura pamberi paana sekuru. Vakamubvunza munin'ina wavo akaramba akati handina chandinoziva. Ndobva ndati ai muri kurwadziwa varume. Ndakukwira dare kwasabhuku kubva ndakwira dare kwasabhuku. Takutongwa nasabhuku yatongwa yatongwa zvana sabhuku pari zvino zvatakuita. Isisu hatichashandisa chiporofita. Takushandisa chivanhu chedu chaicho Ah, ichi. chirega kuenda kumberi zvakwana kumberi kwapera. Mupei mukana madhara. Chop chop mupei madhara ataure. Wazvinzwa? Pamusoro ichangamire. Ini ndinopokana nenyaya iyi nokuda kwokuti pane audio yandikaburitsa inini ndichinopa muzukuru wangu chaiye mwana wasisi wangu. Chinomba audio iyi yaitaura nezvemukadzi wake mukati maererano nemwana wake waanaye mudiki. Pane munhu aitotaura achitoti mwana waanaye ari kunzi ndewangu. Iwe ndiye akatouya kwandiri achitotora audio yacho. Ndopakazobuda nyaya iyoyo yekuti mukadzi wake akazotanga kutaura kuti inini ndakadanana naye. Wati chii? Dzokorera audio, wati audio chii? Pane audio yandikaburitsa. Ukaburitsa ndiwe? Audio yandikamupa uyu. Akatouya kumba kuno Uchiti mukadzi wake chikomba? Zvechokwadi. Uchiti chikomba? Aiwa. Uchi Pane munhu wamubatira chikomba? Zvechokwadi. Right, tombo, unogara ku? Ndogara kuChindunduma. Muri vanhu vangani vanogara kuChindunduma? Vanhu vanogara kuChindunduma. Ah, kuChindunduma vanogara vanhu vakawanda. Vakawanda. Sei wauya pano? Ndauya panapa nenyaya yemuzukuru wangu. Yemuzukuru wako? Zvechokwadi. Mwana wani wako? Mwana wasisi wangu. Mwana wasisi vako? Zvechokwadi. Mukadzi ake achitaura kuti handikuzive unochokutaura? Zvechokwadi. Asi Zambia hauna kumutengesera? Zambia ya, maZambia ndaitotengesa but ndakatengesera vese ne Asi ndoda kubvunza Zambia hauna kumutengesera here? Zambia ndakatengesa. Reke mari? Zambia raita 10 dollars. Ukazomuti akabhadhara mari? Mari yakabhadhara zvekuti imwe yacho isiri yaitobhadharwa nanhasi. Asi une munguva wakangosangana nekuti mutaura ndoda mari yangu yekumuudza chete. Inini anobva ndakaendera mari asi ndaitotuma mukadzi wangu. Waituma mukadzi wako? Zvechokwadi. Okay. Asi unombosvika pamba muzukuru wako? Pamba muzukuru wangu ndosvika. Uchidei? Uchimuona semuzukuru wako? Ah, tagara tichingofambidzana. Fambidzana zvakanaka. Unoita basa rei? Ah, ini pane pandoshanda zvangu ndoita zvesecurity. Apa yachitaura kuti wamuona chibhurukwa chitsvuku unobvuma? Zvechokwadi. Okay, ngawe. Chop chop yoshedza munhu auye wewe time yapera nyaya dzakawandisa panapa. Dana kutunze. Mira pakati apa sasa. Aiwa. Majiro, majiro. Dude. Unowaziva vanhu vakagara pa? Unowaziva chi? Alright. Apese chikomba chako. Asai chikomba chako. Unozani? Hanzi Gertrude Zondi. Gertrude ani? Zondi. Zondi. Mune munguva here yamukaenda kuprofita nadhedhi mwana arwara? Eh. Mweya ukati kudii? Ukati mwana akaremerwa amai ngavakure chivi chavo. Iwe ndobva wakukura uchiti kudii? Ndakabva ndataura kuti ndakapona. Ukasangana nesekuru parodi vakakuti kudii? Sekuru vakandichi muzukuru Zambia randira kutengesera riyo wakandipa hafu mari andichi. Yasara yacho ngatichingowirirana ichingoita bonde tese. Makaitira bonde pai murodhi here? Musango. Musango. Mwana wakamugadzika pai? Anda ndisati ndati. Yanga iri mimba? Okay, ukazasikidza mimba. Alright. Zvadaro pane imwe nguva here yakauya kumba murume wako asiko? Eh. Akati kudii? Anga akapfeka zvakaita sei? Akapfeka hembe red nemaoko marefu netrouse rekaita kagreen nemakuti maline line. Ko pamukaitira panhingirine pasango makaita nemakondomu? Eh. Makarova fefe. Okay. Wazvinzwa here? Asi ndoda kungotaura ndichiti kutaura kuita mukadzi wako kuno chokwadi muchengete. Usarambe mukadzi nokuda kwezvinodarika panyika. Mwanangu, usaite varume vakawanda, ita murume mumwe chete. Murume anobva kuna Mwari. Ndoda kubvunza chinhu chimwe chete iwe mukomana. Uyu mukomana uyu mwati mwana wanzadzi yako. Sure. Kana ari mwana wanzadzi yako, iwe chii chako? Mwana ndichomwana. Dare dai uyu handiti mundiani wako? Dai ari mukadzi. Muroora. Waona here kuti pano nyaya mbiri wakashandisa musimbodzi pakushandisa pamusisi panopinda mwana wako? Ah, chiripo ndechekuti ndinopokana nemashoko aya nekuti dai nzi taidanana taifanira paifanira pakatombowaniwa kana message. Akakubata sei taura tinzwe. Pakutanga takasangana parodi. Ndobva nditi kura yai muzukuru kuti mari yei timbobharanisa tiite bonde tese. Ndobva ndatomboramba. Ndobva ndimanikidza pandasobuka ndabata road ndapinda kusango. Okay, dismiss nyaya yapera. Iwe sunga ini muri Iwe muri kugara munyika ipi? Kwamadziva here kana kwaNyamaropa? KwaNyamaropa. Muri pavillage ripi? Chiruma village. Chiruma village tikayambuka Tongo apa uku. Eh. Muna goitira tichitarisa kuti kuno kwaMoyo uku kwako. Eh. Tikayambuka paMoyo apa Eh. munyika mangu. Eh. Gomo rokuZvomanyanga rinenge riri apa. Eh. Chioniko riri apa. Eh. Come on, unobhadhara munhu one yechimina nembuti. Unonosaina. Ndikutaura newe. Mbuya.